viewers all over the world, welcome you to City Light Ministries here at the Deliverance Center with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. We are broadcasting live and direct from number 11 Chita Road, Harare, Zimbabwe. Our God is still saying something because He's the same yesterday, today, tomorrow, and forevermore. Mama, tinokuchinga minze nemfaro pa arena of love, arena of liberty. Tambura tumutizi viso zitarenyu nekwa mava. Nini ndinonzi Ivy Matutu ndabva kuGokwe Kavimu. Mama, mungatitsananguri kuti makaziva sei nezve City Life Ministries. Maziviro andakaita chirongwa ichi mwana wangu akachiona paTV akandifonera ndiri kuGokwe akati mama ndaona pane tsime reruponeso. Mama huyai ndakabva ndave nekutenda. Pandakangogumudzwa shoko iroro ndikabva ndatuti ngatisanganei. Tikasangana pazuva ranezuro manheru saka tazosvika kuno kuma3 ndopatazosangana kusvikira tasvika pano. Mama, mungatitsananguriro kuti imimi idambudziko rei rakusvitse pane ino nzvimbo yeDeliverance Center. Dambudziko randisvitsa pano panzvimbo ino rinonyanya kundishungurudza mukati mekuta rangu. Murume wangu akashayika asi ndinongoti ndikabuda ndichizama kuti ndiite business ndinowanikwa kuti ndatorerwa zvinhu. Ndakatanga kupazirwa shop, ndikatorerwa zvinhu zvese mushop, ndikati ndazviona ndikobva ndaramwa kuita shop iya ndikaregedza. Ndobva ndati regai ndimboita business rokuhodha hove. Ndikabuda ndikaenda kubhinga ndikanohodha hove. Good morning. Ndati wakadya vangani? Musumudzei, sumudzai munhu. Hei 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 hei, batai munhu. Munhu wako wakaurayiwa iwewe? Ndakauraya vanhu. Wakauraya vangani? Ndakauraya 4. Wakauraya vanhu 4? Wakavauraya sei? Ndakavabaya nebanga. Wakabaya nebanga? Wakavabaya nebanga kupi? Kupi? Unotumira zvidhoma zvangu. Unotumira zvidhoma zvingani? Zviripo kumba. Une zvidhoma zvingani? Zvino ndine 10. 10 zvidhoma. Iwe ndiwani? Ndine cheneti 2. Uri kudya vanhu iwewe? Wapedza vanhu? Anga nenhumbu wakaibvisa ine mwedzi mingani? 3 weeks. Pane munhu ari kudya vana vako mudumbu. Une zvidhoma 10 iwewe? Zvakawandisa. Unobva kupi iwewe? Unobva kuLower Gweru. KuLower Gweru? Papi kuLower Gweru? Kwamuzira. Ndamutambudza muzvikuru wangu kwemakondo. Pane dhimoni riri kukutambudza iwewe, tinorirova pano nhasi. That Malachite spirit will go today. Baba, ndiende kumurambisa nemurume wake ari kumubhadharira rei. Ari kutoramba nemurume? Ari kutorambiwa. Iwe uri kuzviita izvozvo? Ndiri kuzviitisa. Murume wacho ane mari plus akatoziva manotoziva mabasa avo. You are all over the world. If you are just joining us, this is your General Overseer, Dr. Charles Takavengwa, firstborn here, Jesus Christ. Hallelujah. Ndati, ndakuona sei? Wangoka wanda. Apa wandike pano. Apa kupi? Apa kupi? Kupi? Kwadzana. Apa duze. Anofamba netsoka. Dhimoni rakabata upenyu hwako, tinorirova panapa. That Malachite spirit. Izvozvo ari kushayiwa basa nokuda kwangu. Ndiwe zvako. Ndoda kuti aite chihure. Chihure. Arambwe nemurume. Arambwe nemurume semiwo. Ndakatomisa madhodhi embwa kuti asaite. Madhodhi embwa. Akavata nemurume anomuramba. Iwe unofanira kubhuka 1-on-1 uye uzogarapa. Ye? Pano kugara kumashure kwakaita iko? Hatorina mari yacho yekubhuka. Nhasi atopinda booking. Izvozvi mari yacho anayo. Hatorina. I said, fire the mighty name of Jesus Christ. Ndiri kumunhu wangu kare. Fire the mighty name of Jesus Christ. Ndiri kuzokurova manje. Muregere. Show me your power. Show me your power. Chenda unochera mari ndawakaisa. Iwe ndiwachera paivo. Ndati uya pano iwe. Aiwe ndiregere. Uya pano iwe. Pinda. Zvanzi nababa pinda. Zvanzi nababa pinda. Chera marinda ako iwe. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Zvanzi nababa. Chera marinda ako iwe. Fire in the mighty name of Jesus. Iwe vana vangu vari kutopera nokuda kwamai vake vandakauraya vakumukira vana vako. Amai vake vakauraya vakumukira vana vako.
Pane munhu anopona nhasi, haleluya. Pane munhu ari kuregedzwa nhasi nezita raJesu, haleluya. Dhimoni reuroyi rakabata dzinza rako rinoenda nhasi. Rutsa zvese zvawakadya, nyama yese yawakadya nezvidhoma zvako nhasi. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Muzukuru wako akangwarisa. Ndakuenda kumaprofita. Muzukuru akangwarisa anoenda kumaprofita. Jesus, you do my Jacob Gazit and Esther. I just five, the mighty name of Jesus Christ. Arkunzane Masara, Tori, Arkunzane Masara, Masara Chico, the Chirungo. Piles of things like that. It is well. But I come and decree and declare upon your life today that by the time you leave the deliverance center, your life will be different. Hallelujah. I'm not allowing you to go back home the same. Zvitoma ngazvife nezita raJesu in the mighty name of Jesus. Baba vari kutaura naye izvozvi. Come out in the mighty name of Jesus. Baba ndoda mombe chiri chiredzo. Baba nanyomwe mitira usinya. Baba nanyandiri kutokwa. Inherera ndinanyongo kandira zvese. Wese anenge achida kuita anenge aromba anongo kandira kwaari. Chingonza aterera apa ndinde nchimuitisa izvozvo. Ndiwe zvako. Wakauraya mbuya vacho ndivo vanomugara. Unoroya nguvai iwewe. Nguvai. Muri kunzwawo sei vanhu veZimbabwe? Kuti waingonzwa kuti zvidhoma zvidhoma. Ukauya pano pa deliverance center zvidhoma zvakakubata zvinotaura nhasi. Unosunungurwa iwewe, haleluya. Zvanzi china baba. Baba vangu vati chii kwauri ipapo? Zvanzi usiyana naye. Kana baba vataura ko ndichati out yei. Baba vataura kuti asiyane. Zvanzi na baba siyana naye, chisiyana naye right now in Jesus mighty name. Thank you Lord. Zvanzi nababa ngaregedzwe. Bvisa munyama wawakaisa, bvisa ganda rawakaisa, bvisa nyama yawakaisa. Bhebhi rakadai ndiro rinorambiswa nemurume kunzi ritange kuhura vakomana. Iwe! Zvanzi nababa bvisa face madhodhembwa vakomana. Manyatsonzwisisa here imi? Kuti waunodyiswa madhodhembwa kuti usemwe nemurume iwewe. Ndo unonzi uroyi, haleluya. Mumusoro makaisei mubvudzi make umo? Makaisei mumusoro make umo? Makaisa kuti adzungaire. Wakaisa kuti adzungaire. Ko kumeso wakaisei? Panoti akurara nemuromo, panoti anosangana nemuromo wake. Ndinobva anobva achinja waita ini. Zvanzi panoti arare nemurume wake, anobva achinja waitwa imbwa. Murume kana achida kurara naye anobva aona mukadzi ari imbwa. Iwe hausi kunyatsonzwa nyaya yeuroyi. Ndati nyaya yeuroyi iwe hausi kunyatsoinzwa iwewe. Kuti urare nemukadzi wako anobva achinja waita imbwa. Hey, andoda kunyatsoimagina. My boy, ngatirare. Aaaaaah, mukadzi wangu imbwa. Ndiwe zvako dhimoni. Mweya weuroyi. Baba dai mandibvumidza kupinda imomo nhasi ndiri kurova madhimoni zvakaipa. Father, I thank you for this deliverance. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out in the mighty name! Come out! Come out! Come out in the mighty name of Jesus Christ! Nhasi wawanikidzwa. Unowanikidzwa chete, pane zuva rekuchakuwanikidza. Baba murume wacho ari kuda kumuroora ndindamubata. Wangu wabata murume futi anoda kumuroora. Murume wacho ane mari saka ini nevangu vana havachisina kwokuenda. Ndada kuti ahura achiunza mari pamusha. Nyaya yehure ine maviewers pa YouTube. Tomboenda naye here nyaya yehure? Muruda kuinzwa here? Akatanga rini chihure? Akatanga rini? Asikuda akakuita chihure chacho. Asikuda? Ari kuramba achingoenda kupostori kumapostori. Achinyengwa futi namadzibaba ikoko kupostori. Madzibaba vanenge vachitoti vazvitadza izvi. Vazvitadza?
Mumporofita wani ndiye anomudzokedzana nemurume wake. Ndopi yemuprofita ari kungoedza edza. Ari kubed bridge. Ari kubed bridge. But I thank you for this deliverance in the mighty name of Jesus. Be delivered. Be delivered. Be delivered. The mighty name of Jesus. Ana mutambudza kubvira pakafa mai vake. Nandichingomuti. Ndikamurambira ndichingomitisa vana achira. Zvidhoma ngazvife nezita raJesu. Chekutanga. Vakamurambe vara. Chechipiri. Chechitatu. Chechina. 5, 6, 7. Mai vacho vari kunobaya mwana vangu kani. 10, 11. Mwana vangu aenda kani. 13, 14, 15, 16, 17. In Jesus' mighty name, death to all altars of evil. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Saka ndinenge ndichikushandira izvangu. Ndinenge ndichi kushandira ndichatanga kumashure koko ndichiuya mberi. Zvidhoma zvakabata dzinza rese zvinoenda nhasi. Hallelujah. Amen. Makadiko sisi. Chiripo here makadiko. Mabva kupi? Ndabva kwadzana wani. Oh, asi munogara kupi? Kubedbridge. Kubedbridge. Kuna madzibaba anga achimboedza kudhiladhila nemi. Mpostori muprofita achiedza kudhiladhila nedambudziko rezvidhoma zvanetsa. Manzwa. Totenda. Aiwa, Jesu ndiye anosunungura. In Jesus' mighty name, we thank God for the holy ground and we thank the Holy Spirit. We are set you free in Jesus' mighty name. We pray. Amen. Hallelujah.